Baba. Kaje zvudi? Munofarera. Kona pana ndakona ndikuchaya kuba kwenyu izvi. Oh, kwakanaka. Aiwa kuri bo. Murise, kwa muke kusenseni kule. Ndati kana wangoitwa good news kandoze kunodi. Ndeze kunoodzaone. Serious here. Murise unomshandana nawo. Ndizvaiti. Kurise kuti. Mumbojoga. Ndavombo joga. No, that's good. That's good. Keep fit kuri bo. Ndizo. Keep fit kuri bo. Handandati mundite makorokoto. Ndashite yako. Kwaitike. Taka-appoint kwakandine recent promotion yandakapiwa. Kupi? Hamusikizere. Ndaifunga kuti pamwe pachangotaura muchabva makoti aiwa handina kuinzwa iti. Kana? Aiwa ndakachuzwa kuita ndingati presiding pastor or the bishop associate. Bishop associate? Ndini ndasuperintendent. Wekupi? Overseer weSMAS. SMAS kai? Smazi. Hamuziye SMAS ere? Ndaitadza. SMAS? SMAZ. Stingy Men Association of Zimbabwe. Ndingati mfundi ndino spiritual ndinoona overall zvemweya. Musmas ndakainzwa inongotaurwa ndinongoiona masociety varume amunoziva kuti madzimai ane nguva yakareba achita avo masociety maraundi nemachine so iyi society varume manje its like an association and amalgamation kubatana kuvarume vanenge vachionesana nzira dzekugona kuti kozita kuzoti Stingy Men man. Because takazonyanya kutora kubva panyaya yemari. Kuti mukadzi anonyimwa sei mari. Unomshaisa sei mari kana akudi akuida achitsvaka. Ndopa anobva ustingy wacho. Kopune madzimai anenge achinyimirwa yemari. Aiwa ako inonetsa kamuka inonzi mukadzi. Aiwa inonetsa. Ainoshungurudza ukasatoingwarira akangoziva chete kuti pay yako inopinda musa 21 inopinda musa 26 inopinda iri mari yakati inobva kupi ibhengi aiwa haunonetswa unoshungurudza mastrategy manje kuti munhu anonyimwa sei unomudza sei kuti handidi aona kufambira mari panapa maona manje so ndo mamwe maemsapedzwe nekuti enda kumanejwa mhuka iyoyi enda kumanejwa saka imimi baba mune muchiitei ndini like vandita baba wewe zvomweya because vanga vachiona kuti group racho riri kuda spiritual backing manje maideas vanenge vainawo but ranga richishachi ranga richishaya muri kufara nazvo aiwe ndakapinda because nyaya zvayo nyaya iri pakuti kune uchinzi mari handiti asi kunyange nyaya dzakaita sekuti akada kufarisa akada kuenderera anodzorwa sei kunyatsoziva kuti auyaukangomudza mashoko aya anorara atonhorerwa hatibaiti masessions akawanda kungozwa kuti daidza masita akati tukaso handiri maona manje nekuti zvoni oso paanenge akutaurisa pepe unorohwa sei muromo iwoyo munhu ada kurohwa because anodi anoenderera saka tangoti basically kugona what we can say to tame to try and control zvinoitwa mombe zviya kunzi mombe inoda kumbobuda muforo kugona kuidzosa kudai so ndozvakamhanyira mukatireka ndimhanye ndivaudzi ndikati wangu vamwe anenge asiri kutomboziva kuti mapromotion I don't know gore richingotanga kudai so zviri kungobva from maengos akangosiyana-siyana ekuti undiwestera nguva Martin ukundiwestera nguva zvisingatoiti muchitaura zvinhu zvisina nematuro ese zvinhu zvekupenga chaizvo mungapemberere zvinhu zvakaora kudai so ndozvinhu zvamukati baba ndikorokotedzei ndichikorokotedzai zvinhu zvakaora kudai aiwa musandita aiwa kababa ndiri kukutsurai mukadzi wamuri kutoti mhuka mukadzi munhu haisi mhuka that's being verbally abusive ka aiwa kudescribe kwenyiko kana muchingozvitaura kuassociation kwenyiko mukangoti mukadzi imhuka matotanga verbal abuse nekuti mukadzi munhu zvinhu zviri kurambwa shut up mukana makutoda ndotokudzingai pano manje mukadzi haisi mhuka ndochanhu chekutanga ko mukadzi anenge achinyimirwa yemari ndo financial abuse atinogara tichitaura kuti madzimai haadi kuabuswa pafinance avo siye madzimai ave nefinancial liberty financial freedom mukadzi ngaadzidze tumabasa mukadzi ngaendeswe kuchikoro agone kukubatsirawo iwewe tarisa zvawakapfeka dai mukadzi wako achishanda nditi dai uchichena ndo zvandiri kutaura izvozvo kwete zvinhu zvekupemberera zvinhu zvakadhakwa zvakadaro mukadzi achirohwerwei
na uyanetsa ana UN women chava vari kutaura musarove madzimai. Nyaya pasi rese riri kupopota madzimai ngaasarohwe. Physical abuse, verbal abuse watotaura kuti mukadzi unomutuka, unenge uchituka mukadzi kuti akutadzirei. Tsurana paurume hwenyu mustinji meni menyu imomo. Munofanira kutsurana, kunyara. Munhu wemurume anofanira kunyara. Ndizomungotomhanyira pesu kabhachi. Baba ndikurukodzedze. Uchitaura kuti chiko, uchitaura kuti kana kugumwa chaiko havi. Nae. Asi ndo patinenge takuti matips ekunzi munhu anoitwa sei. Kana asiri kuda, haasi kuda. Ane mareasons ake. Kutomanikidza mudzimai wako, kutomugumawo, kutomumanikidza yakutoenda kusexual. Kanyange wakamuroora ndokuziva kuti pfungwa dzako dzinoda kuti kana ndakamuroora. Mukadzi haisi mhuka. Mukadzi anoda kupiwa mari, anoda kupiwa freedom. Zvinokana ukadaro hatisi pasame frequency man. Hatisi pasame frequency, sandi kuti musandimhanyire. Hatisi pasame frequency, repent. Imimi ndimotoda kutotanga kutodilivhwa because kana imimi makutofamba muri munhu anotonzi ari kunzi haamufundisi. Wotadza wotsadza kutsurawo Mwari. Mendamutsurawo mwenyu. Zvine ngarambe post. Ndambopiwa post ramba because hazvina musoro. Yofunga uka, hausi kufunga here pa. Post hairambwe. Iwe kura iwe. Ungangoita munhu asina zvigaro. Utochona ngechigaro chisini ichocho. Nyara uyo, nyara. Tsurika. Tomhanya baba. Ndakaporomotwa kuporomotwe ipa. Rana Spotlight Initiative vari kuzviramba izvozvo.